Zimbabwe, hallelujah. In the book of John chapter 1, from verse 1 up to 10, there is a man by the name Bethsaida. Murume uyu akanga ari pa Bethsaida. Akapedza 38 years ari pa Bethsaida achishaya munhu aimuwisira mumvura. Zimbabwe yane 38 years mabasa hakuna, vanhu vari kutambudzika, nyika haina chikafu, zvipatara hamuna mishonga. 38 years murume uyu ndo pakauya mutumwa waMwari, mvura ikabvongodzwa. Mvura abvongodzwa ndo paakapinda mvura ndokubva aporeswa. Gore rino Mwari haatisiyi. Hallelujah. Can I prophesy today? Zimbabwe, can I prophesy today? Hallelujah. Can I prophesy today? The president is here. The president is here. The president is here. The Lord is saying, behold, I'm with you forever. Amen. Ezendinamati. Baba ndinokutendai masikatando. Ivai pakati pedu pautungamiriri hwese kubva kuna President Nelson Chamisa, MDC Alliance, utungamiriri hwese uri pano nevafundisi vari pano. Titungamirire Baba, zvinhu zvese tinoisa mukati muruoko rwenyu. In the name of Jesus. Amen. President, munoona murume nditavadza museko wamuziva. Muchamuziva here? Akazi makomlenga ari maviri. Bye bye Munangagwa, bye bye. Bye bye ZANU-PF, bye bye. President Munangagwa baibiswa panapa. Aenda uyu. President, andina mashoko ekutaura panapa President. Asi ndoda kukutaurira chinhu chimwe chete chekuti vana veZimbabwe vataura vabaibisa Munangagwa President, and the next president of Zimbabwe muri kuvaona vari panapa. Chinja maitiro chisamba machisa 2018 munogona maita basa. chisamba machisa, chisa chibaya chisa, chisa chimina chisa. Mashoko angu mashoma. Chisa Brian Dube chisa, chisa makansela chisa. Pamsoroi hama dzangu, pamsoroi President vaChamisa, pamsoroi leadership yese yeZimbabwe. Mashoko angu maviri basi. Rekutanga nderekuti anoruza ma-election ndiani kana kuti anobigwa ma-election ndiani. Anobigwa ma-election tusu varombo tisina bhutsu. Chingamutanichinga chisa baba chisa, nekuti tisu takushayiwa mari kumabhengi, nekuti tisu takurwadziwa neupenyu, tisu tinoti kana pakaputika bhomba vane mari South Africa, isu General Hospital. Saka kwendo kuno voti iyi haizi yenyu vaChamisa, voti ndedu. Chekupedzisira anodhifenda voti tisu. Tapedza kuvhota musi wa30 hatichadi kubirwa tariro yedu. Vakatibira tariro muna 2008. Dzimwe hama dzichipuwa mapondo, dzimwe maskipa, dzimwe shuga,
dzimwe dzipuwa teapot asi vakaserenda future ye5 years. Vamwe vane zera serangu tashanda tashakara chiripo hapana. Saka ZCTU haicharovi mbwa yakaita mupinyi. Takutaura pachena kuti aiwa mapenjenia zororai. Retirement age 65 years. Kana wane 75 chero let retirement wadarika. Totoravo vachine simba. Chisa mama chisa. Chisa chamisa chisa. Gwendo guno. Gwendo guno. Isuse vashandi taneta. ZCTU ndio chete yakagona kuti ngatibatane. Tinotenda president vachamisa vakatora vision yavatsvangirai vakabatanidza mapato. Nhasi tiri kuona kuti nevanga vasara vari kukwira muchikepe tinozvitenda. Tudzwai mberi. Tinotenda varore maoko. Chisa mpama chisa. Izala Bazulu. Uchamisa mukokeli ulesivindi sambe naye. Uchamisa ulesivindi sambe naye. Ulesivindi uchamisa ulesivindi sambe naye. Chisa mpama chisa. Tinotenda vamunengiwa Mr. President. Vamunengiwa vangotudza pano kuti munangagwa nemakore ake 75 wadarika paretirement age. Avapenjenia kana wapenjenia hauchashandi basa chenda kumudhlandikiro uchengetwa navachamisa. Chisa baba chisa. Panguva ino vaBhaskiti munovaziva. VaBhaskiti vakambonzi navaMugabe. Baskiti, you are in the wrong basket. VaBhaskiti kati haiwa ndazvinzwa Mugabe ndakuinda kubasket riri correct ravachamisa. VaBhaskiti 2018 Pamsoro President Chamisa nevatungamiriri vose chazvanakira iko zvino izvi vaMugabe vaizvigadzirirako kuzoenda nekuti vava mukati meBhaskiti racho. Zvino kana ndichitaura pano apa ndava kutaura ndakamirira muridzi wezano ivo vaMugabe pachavo kuti vari kuti vanhu vese vatakambogara navo muzano PF voti gore rino ndekundoisa pana Chamisa. Rimwe shoko ravanotaura nderekuti chitarisai pamakaisa voti muna 2013 kuti voti iyoyo yakabatsira here kana kuti haina. Nekuti vari kuti voti yamakaisa pa 2013 yakaperera pa 2017. Saka mberi kwose uko chiregai zano hakuchina. Chishandai navachamisa nemubatanidzwa wavo kuti nyika inde mberi. Zvandinotaura izvi kune vari kuzano nevanga varipo zuro kana vanga varipo nhasi na10 itai seiuya wakanga ari pamuchinjikwa naJesu wakazopinda muparadiso ari pamuchinjikwa chaipo. Zvekuti wanga uri kuzano zuro kana kuti wanga uripo Friday iyo ino kana wasvika musi weMonday wasvika muballot box ndo maunotendevukira. Vanhu
kuzano chaivo ndinovaziva havana kumbogara vada Mnangagwa. 1/10 ndo inaida Mnangagwa. Saka 1/10 inotiudza kuti tikavhota tose tichivhotera nyika yedu, kuvhotera vachamisa hakusiri kuvhotera MGC Alliance, kuvhotera nyika kuti iende mberi. Tava kuda kuti Zimbabwe vanhu vose tivhotere nyika yedu kuti iende mberi. Vadhavengwa vakatitaridzira zhira zuro. Saka hakuchina uchasara. Ini ndini ndaiva kuPolitburo navaMugabe. Ndinofara kuti umwe wangu uri pano nhasi ndovimba uyo uchasumudziwa navachamisa. Muchamuona asvika Mai Sande vari pano apa. Tava kuti hazvirevi kuti zvataiva kuzano yaiva mhosva. Iko zvino toda kukutaridzai kuti tinongoda nyika yedu nekuinda kuna vachamisa. Munhu wega asingadi nyika yedu ndo asara sure. Chokupedzisira ndoda kuti handigoni kubva pano nhasi semudhikoni iri svondo ndisina kunamata munamato wekudzikinura nyika yedu. Ndinoziva vamwe vangu vandaiva navo vakauraya mavoko avo anodhiripa ropa kudai. Izvozvi tichikutaura kudai vanotofanira vamwe vakatourayisa vamwe kuti vatsvake simba rokutongazve. Asi pamusoro peizvozvo vakatukisa nyika yedu, ndosaka tichiramba tine urombo. Toda kuti tinamate munamato unotaura mashoko maviri ekuti vakauraya vane mavoko ane ropa paelection ino havafaniri kutonga, havafaniri kuvhotegwa. Chechipiri ndechekuti vhu redu richidzikinura ufumi nekuti vachamisa vava kuuya kuzotonga. Ingotora vhu riri pasi ipapo pauri. Umwe ndokumbira kuti angondisvitsavo ndibate mavoko rimwe. Batai vhu, torai vhu iri. Ndo rakapakata ufumi hwedu. Ndo riri kushandisiwa zvakaipa futi nevayavo vanotsvaka masipa nokuuraya vamwe. Ngatirise kuna Mwari tiri kumikidze titi Mwari vari kumusoro kudenga. Tinokutendai masikati ano nekuti mada nyika yedu yeZimbabwe. Maipa kumavoko emuranda wenyu Nelson Chamisa, uyo asina ropa raakadeura. Tinoti Mwari, kubva zvino kusvika tandovhota, itai kuti vese vakauraya vakadeura ropa vasawana mukana uye vafuratirwe nevanhu venyu vasasarudzwa. Tinotaura zvekare Mwari kuti vhu redu iri rakatukwa nekuti rakachengeta rikadeurirwa ropa revanhu vasina mhosva. Tinoti richenurei, rizarure upfumi hwenyika yedu. Panotonga vachamisa, ufumi hwese huvhurike huvonekwe, nyika yedu ibudirire. Zvose tozvisiya mavoko aIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Chira zako. Yetiye ya basket. Wa basket. Lora basket mavoko. Chandongoda titese tiri pano tizive ndechekuti gondo kuna zvidini. Hello. Mina ngakhulela kuZAPU sivele sisithi umlilo. Chisa. Chamisa kuqula. Izenzo kuqula, Chamisa izenzo. Ngiyabonga. Ngifuna ukubonga ngizethula ngokuhloniphekayo kuPresident wethu welizwe leZimbabwe, ubaba
uChamisa. Sonke amaphathi akhangele ukuthi sibuswe ngendlela eqondileyo sisupport uChamisa. Sonke bomama esilabantwana abangasebenziyo sisupport uChamisa. Sonke bobaba labomama elitshone emabhangeni lingazuza imali zenu sisupport uChamisa. Chamisa oye! Chamisa oye! Ngicela ukuthi ngithi mina isikhathi sesifikile. Isikhathi sokuthi amajongosi liyawazi amajongosi? Amajongosi angena emfolweni. Angena ngaphi? Angena ngaphi? Nante lethi jongosi. Nante lethi jongosi. Asifuna abadala abazadinwa bengekaqedi ukulima. Makuqedwe ukulima siyafaka amajongosi. Amajongosi oye! Amajongosi oye! Chamisa oye! Thina singabanye abangena kuZANU ngento leyane kwakuthiwa iunity. Sangena sisazi ukuthi ayikwananga leyani into leya. Kodwa umdala wathi abantu sebefe kakhulu bantu abami. Abantu bebulawa abantu abami. Kungcono singene sizaphela sibone sesiphakathi. Sesibonileke phakathi. Phakathi akumnandi. Phakathi abantwana bakhuli. Phakathi abantwana balambile. Phakathi abantu bayafa. Lazothutsha lina lichaya sonesi esikamdala unkomo sonesi. Esithi chisa mpama chisa. Chisa mpama chisa. Sesililandele sesibuyile. Sesisonke umdala wathi ngizakhuluma ngisemangcwabeni ukhuluma ngamajongosi. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngamajongosi. Nanka amajongosi asegcwele lapha. Asegcwele azothatha into yawo ngoba le yinto yabo ngabantwana. Laba bathi bona kuthiwa yini into yabo le abayithatha ngayikhule. Kuthiwa legacy bathi whatever. Ngifuna ukulitshela ukuthi akula muntu ahambe empini esiyalwela yena. Sasilwela ilizwe leZimbabwe. Sasilwela bona abantwana abahamba empini babele minyaka from 19 years to 26. Babuya bathatha ilizwe bebancane. Kathi lo othi ufuna ukufela khona ngonjani. Siyabonga ngifuna ukulimothela isikhathi. Chisa chisa. Chisa chisa. Ngiyabonga. 2018 esoko magadi amathanga nothenda mkomasati madama comic Chinja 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 chinja
stand? Because we're free and fair. Why does ZANU always have closed fists? Because they want to own everything, including Zimbabwe. But Zimbabwe is not private property. We are not ZANU. We want our freedom and country back for the benefit of our people nationwide. Now it is high time we come together in unity, regardless of color, gender or race, to fight and protect our vote. From the thieves, again like previous years, I can assure you that the fight is not over until the 30th of July. And rest assured, I'm fighting nationally for a great Zimbabwe. I would like to urge you to safeguard our vote and not leave any stone unturned until we have won. Thank you. Chamisa 2018. Chene chene. Atina mumwe munhu anogona kutigonera kunze kwa Advocate Nelson Chisamba Machisa. Yezvoko tiri kuda kuti ini ndiri pane nanditauri mashoko akawanda. Ndinoda kutaura kuZEC nekuna Comrade Mnangagwa kuti nyaya yekuba vhoti pamakaba pakakwana. Nyaya yekuba vhoti haichazoitwa zvemunyika yeZimbabwe. Nyaya yekuba vhoti tichapedzerana pamusoro payo. Chisamba Machisa. Ini ndiri mukuru wechidiki the Movement for Democratic Change. Ndine chokwadi chekuti election ya 30 July kana isiri free and fair panenge paine zvichaitika. Muono wandakapiwa pamweya unondiudza kuti election iri tiri kuihwina. Asi tichiihwina kana paine vada kutamba nevhoti yevanhu tinopedzerana. Tinoda kuti Mnangagwa azvizive nhasi kuti zvakaitwa pakwekwe zvekukwekweredzwa. 30 July tiri kumukwekweredza. Chisamba Machisa. Kukula. Yeshoko. Saka wechidiki wese chigara wakagadzirira pauri ipapo. Yekuti nyaya yekuprotecta vhoti yavabereki iri mukati memaoko ako. Kana tati chatsva sumuka tiprotecte tisavigate upenyu hwedu hwamangwana. Haikona kusara mumba president na organizer. Isu kuYouth Assembly takatogadzirira kare. Muno mugweru kana tapedza kuvhota tiri kuya kuzoungana pano paMukoba Stadium. Takamirira vhoti yedu. Kana pakauya result isingaratidzi chokwadi chekuti vachamisa vahwina. Nekuti ndizvo zvatinoziva zviri kuitika. Hokoyo Mnangagwa hokoyo. Hokoyo weZEC hokoyo. Hokoyo moto uyo. Nekuti tinenge tatsamwa sevana veZimbabwe. Kuba vhoti yevana veZimbabwe chichatanga kuba upenyu hwedu than the vote. Hatifi takabvuma kuti vhoti ibiwe panext election. Yoda kuti Mnangagwa nevese vari kumusapota angava vari kubva kuma-sectors api vagara vazviziva kuti iyi vhoti haibiwe. Vhoti iri kuuya haibiwe. 30 July hatibirwe. Kana vafunga kuba tinopedzerana. Chisamba Machisa. Yezvoko imi vechidiki varipo chizivai kuti 30 July zvichange zvisina fashion kuwanikwa wechidiki usina ingi pachigumwe. Ungava musikana unenge usina ingi pachigumwe wakasara. Ungava mukomana asina ingi pachigumwe wakadi. Ende unenge watosara unenge usiri paklasi dzedu pakunguva iyoyo. Saka munhu wese 30 July tinoda ungokuona uchiratidza ingi yani kuratidza kuti wanovhota neungwaru. Chinja iwe.
maitira akwai yeshoko 30 July ana mai nana baba ibereka mana tiende tipinze vachamisa muofisi mwese ari wechidika ari panapa zvizive kuti there is a reason to vote for Nelson Chamisa, and that reason is because Chamisa represents the future, Mnangagwa represents the past. Munhu wese toda kuenda mberi, hande mberi na Advocate Nelson Chamisa. Thank you. Chisa mpama chisa Vondo oye Mnangagwa tomukweperedza 30 July tomukweperedza 30 July tomukweperedza ndo basa remaorganiza rokungokombosa so ndizoka wachidziva musi wa 30 July hatimiriri kuvudziwa, haugoni kuvudziwa kuti vavhoteri vachamisa, unozvivudza handiso here. Tichatoanaunza ipapo kuti vachamisa 4.5 million, Mnangagwa 20,000. Moga chinjaiwe Chisa mama chisa Chisa Chamisa chisa Maroi kuna maishero vari pano tingagonza hatina kuremekedza maishero tinokutendai nekusara muchibata musha vachibaya vari kutenderera Zimbabwe yese ngatimbomberera maishero zvekuti Mnangagwa ari kufanira kungorongedza ega pasina amudza kuti chiende. Hapana asingazivi kuti kuchema kwatiri kuita it's because of Mnangagwa and ZANU-PF. Hapana asingazivi kuti mumba mako kushayiwa bacon it's because of Mnangagwa and ZANU-PF. Hapana asingazivi kuti murume wako kusauya nemari kumba it's because of ZANU-PF. Hapana asingazivi kuti mwana wako kusaenda kubasa it's because of ZANU-PF. So let's go and finish it musi wa 30 July. Chisamba machisa wozvoko. Regai ndingokuudzai zvishoma zvatinoziva zvakaitwa neMDC. Mozviziva imi munobvumirana neni kuti Zimbabwe yasvika kumawere vatsvangirai vari prime minister, isu nevarume vedu nevana vedu takadya tikaguta. Tiri kutoziva kuti kana Chamisa apanyanga inenge iri double because vakambozviita mu-inclusive government. Ndoda kukuudzai zvaakuitwa nehurumende yamatarisana nayo vaChamisa vari iwo muchairi wechitima. Madzimai munazvo mu-smart document, kwete zvekumanikidzwa nezvekunyengedzerwa nezano izvi. Zvechokwadi mu-smart document muri kutaura kuti munhukadzi uchanga uchirespectwa, kodzero dzako dzichinge dzichiremekedzwa because of this new government. Mu-smart document muri kutaura kuti isu vanamai kana tafunga kuita real business tichange tiine ministry inomirira madzimai. Kana wafunga kunotsvaga mari yako yekuita musika unoiwana pasina kunzi unza kadhi rezano kana kuti reMDC. Chisamba machisa wozvoko. Ndoda kuti muzive kuti mu-smart document isu madzimai kana tazvitakura vaChamisa vari kuti aiwaka ndimi vana kunya kubereka muri kubarira Zimbabwe saka munofanira kunozvara mahara kwete zvekubhadhariswa ma1000 nekuti muda kunofara. Muhurumende yavaChamisa muri kutaura kuti isu vana vatiri kunozvara ivavo because vamwe hatikwanisi kuendesa vana kuchikoro grade 1 to 7 hanza vaChamisa muchaendesa vana wenyu free kuti vana vagodzidza. VaChamisa vari kuenda mberi vachiti isu vana gogo muri pano makura nana sekuru hurumende yavo ichakupai kamari pamwedzi kekuti muzodya nevana venyu. VaChamisa vari kutaura mu-smart document nekuti isu vana mai tisu tinobatwa zvakanyanya. Tine vana vari kurarama nemitezo isina kumira zvakanaka. People with disability.
tinazvo zvekuvachengeta, tinazvo zvekuvaita kuti ivo nesu pashaya mutsauko nekuti tese tiri vana vaMwari. Saka hurumende yavaChamisa ichange ichizviita zvinhu izvozvi kuti isu tese tirarame zvakanaka. Chisambama chisa handingabvi pano ndisina kukuudzai madzimai chakatanga ndo chakachengedza. Musanyengedzwe nekuti 30 July yasvika. Kapu yemuraisi haikutadzisi kuita zvakanaka. Torai raisi iyoyo mudye nevana venyu. 30 July monovhotera Nelson Chamisa. Ndoda kuti kwamuri munamato une simba. Mobvumirana neni madzimai kuti Esther paakaona nyika yekwake kuti yakuda kuparadza, akataura nerudzi rwake kuti let's pray and fast 3 days 3 nights. I'm challenging you madzimai eZimbabwe. From Musi Friday, let's go and fast for our president Nelson Chamisa. Tiri kuzotsanya kuti 30 July hatisi kuda kutaura zvizhinji, toda kuti Mnangagwa onzwa zvopisa neshoko raMwari kuti aende kumusha kwake, vaChamisa vaende kuState House. Whether achida asingadi, this time we will go. Ende kuna Chigumba toti semadzimai eZimbabwe we are disappointed because uri kukangana kuti nhamo yedu yaunzwa neZANU. We are demanding for a free and fair election. Whether vachida vasingadi, this time tapedza kuvhota semadzimai hatisi kuenda kumba kuita make sure kuti Nelson aenda paState House. I love you so much. Thank you very much. And itinovhota 30 July. Warore mavoko. Tinotenda pana anunga waleti inochitupa ta Christopher Gwereda. Mune maririmo unongodzosa ako hanzvere kechipima ishanda na Mnangagwa munoziva maipiro ake. Tikaona moya kurutivi rwedu toziva kuti zvavharana, tinoziva kuti zvaita. Isu tiri kufara nerutsigiro rwamunopa maisandi nevamwe vari kupa rutsigiro. Kwatakuenda kuvhota haina zera, vhoti haina bato, vhoti haina divi, vhoti yamunotipa yakuda kuti nopedzisa kunoroverana pasi nenhamo. ZANU-PF haisiyo nhamo yedu. Nhamo yemunyika muno inzara, nhamo yemunyika muno urova, nhamo yemunyika muno kushaya mabasa, nhamo yemunyika muno kushaya chokudya, nhamo yemunyika muno kushaya mari. Ndo zviri pabhaloti izvozvo, asi zvine musvikiro wazvo, zvine mumiriri wazvo vaMnangagwa. Ndo tateguru wenhamo, ndo tateguru wekushaya mabasa, ndiye tateguru wekushaya mari, ndiye tateguru wenhamo yako iwe. Chisambama chisa kukula. Saka tinokutendai maisandi mukomberanwa. Ndinonzwa vamwe achitaura mahumbwe. VaChamisa varuda kunoti Grace Mugabe aite debut. Mapererwa manje ZANU-PF. Hakuna zvakadaro zvamunotaura. Grace Mugabe is not a member of the alliance. So musataura mahumbwe enyu. Ndimi maitamba naamai Mugabe navaMugabe. 38 years iwe Mnangagwa ndiwaizevezera vaMugabe kuti endai nokoko. Ngatirovere papa, ngatibene papa. Maakuda kuramba mudhara nhasi unoyi maifamba naye sei? Munhu akamunyengera ndiani? Ndiwe Ngwena waimunyengera naChiwenga. Maakuda kuti zamudhara wenyu momukupira kwandiri. Musada kutamba nevanhu muchidaro. Wakambondiona muZANU-PF. Ndimi maiti mudhara driver nepapa. Iwe Mnangagwa uri windi. Iwe Chiwenga ndiwakanga uri conductor. Muchinyora matiketi mese. Pamaibira vanhu maiba mese. Pamairera vanhu nemamairera mese. Maakuda kuuya nhasi moda kundidherera nokuti tsvangirai hapo. Manje majaira hamulume. Chisambama chisa. Ikaka. Ndakaona akupfeka sikafu kaMnangagwa. Ndikati wapera manje. Unopfeka sikafu nokunopisa kudai.
Mudhara Mugabe akapfekedzwa gemenzi naTsvangirai munoziva. Naikero ndakaona aripfekawo manje. Anga kutaura nyaya yema-t-shirt pamarange ndikati iwe mapostori hanzi ariwo taura zveshoko. Kwete unotadya nemhandu pamapostori. Chisamba machisa kukula. Ndakataura ndikati gore rino kusvika Mnangagwa ati eke handimusiyi, anofana kuti eke ngarambe kuti aiwa zveelection handichadi munondirova ndikaparara. Akawana 10% ndomukorokotedza Mnangagwa. Aiwa Shabani yadura yadzura mwando. Nyika yose iri kutaura nezuro nhandi nemuchembere wangu aiti Kamisa kuBhuluwayo. Kwanza vakandifonera achiti iwe muchembere unofa unoziziva here. Ari munofundisira nechembere yakadai. Ari kufarira zvake kuti shanduko yakuuya kondo nyika ka. Vanhu ngavasununguke munyika handizve. Aiwa Mukoba nhasi takamboita misangano naMudhara Tsvangirai pana. Hatina kumbosvika pakadai. Aiwa zvinovere maoko. Aiwa mahana asi madadisa. Achibaya uya wangondibata maoko mwana. Unongokorokotedza wakanotungamira pandokutenda aiva zvirovere maoko Mukoba oye. Ndikuona Mudhara wangu hazive kuti zvina Mwari mukati. Akaita rari pagokwe vanhu ndobva vatanga kutiza, ndobva vatanga kurohwa nemabhomba. Akaita rari kuwaitisi ndobva aputikirwa ari pastage. Ndikati vakomana Mudhara wangu makuda kundiurayira customer yangu ndodyani musi wa30. Unozviitirei? Customer ndakapuwa gore rino pagedhi hapana munhu ka. Kushungu akadzingwa saka pagedhi hapana munhu ndogowesa nemusana gore rino. Chisamba machisa kukula. Nakaona panga ari kuManicaland atizwa nevanhu, panga ari kuBhindura atizwa nevanhu, nezuro kuMarondera atizwa nevanhu. Ndikandozva zvinoita vanhu vakati hatidi kuvhotera chikara, toda kuvhotera mutungamiri oye. Apinda bhizi Mudhara Mnangagwa. Ndakamuti kana uchida kuti vanhu vasatiza ngatite joined marali. Iwapa ina todza vanhu iwe wotaura mashatiro awakaita nekutadza kwawakaita, ndotaurawo manakiro andakaita nemaroyero andichaita pandotanga kutora kubva paanosiya. Chisamba machisa kukula. Tauya pano nhasi Mukoba leadership. Onai basa ratinaro. Tatuma wamwe wana Mzuri engineer kuMola. Tatuma wana Welshman Nyue kunana Mad South. Wana wabiti tatitenda ine koko wana Monzora. Inde munoita rimwe basa ma leaders ese atichadi zviteera dzimba. Tose toda kuvhima nokuti toda kubata pakuru nokukohwa pakuru. Saka tauya nevashoma nokuti ma leaders we are focusing on making sure that we have a total vote. We are winning this election. We are winning this election. In fact, we have won this election. Ndosaka mchiona vana Mudhara Kofi Annan vakauya nana Mary Robinson, the elders. Ndobva vanoti election iyi tiri kuona kuti une mutsindo wakaipa. But chiregera kuti vanhu vanga vachita mhirizhonga nokuti nyika yangawira pasi. Ndikati koimi maakunetsana neni, tarisanai nemunhu ari kuda kubira uyu. Ini mupurisa ari kuda kukuputei mbavhayo ndiye wamava kuti usataura mbavhayo. Ko iyo mbavha yacho madi kungoibata kuti isawisira nyika mune zvakashata. Ndikanzi mbavha ndiya, ndikati hamuna kuiona here. Ndikanzi hatisati, ndikati tarisai ari kuramba kutite free and fair election imbavha. Tererai ari kuramba kuti transparent imbavha. Tererai ari kuramba kuti ballot riprindwe zviri pachena ringe riri pachena imbavha. Tererai ari kuda kubira nealphabet yokuti iye ari kuema anoda kuenda pasi painonzi chimuna. Ndikati hakuna izvozvo, munhu nemunhu ngaaende paalphabet pake. Chisamba machisa kukula izenzo. Saka vazhinji mukabvunza kuti bope nderei munyika.
takaona mudharatsvangirai kuti aibirwa maelections munyika muno, maibirwa maelections imi vanhu vomuzimbabwe. Iyi ndobva ndanzisa mudhara wangu, ona mupana ndaakurwara, uya utambire padhuze, mhou inofamba nemhuru yayo, ndakusiya uri pamakumbo aGamarieri sezvakaitwa Pauro, ndichidzidziswa gwara, ndokubva zvanzi ndini Mozisi, handichasviki kuenda Kenani, but iwe ndiwe Joshua, ndakurakidza uchine mukaka, enda nevana Kenani. Handei Kenani, handei Kenani, handei Kenani. Jiza mama jiza. Hatibvumi mudhuri pakati pedu neKenani. Takarakidzwa kwatiri kuenda. The vision I have, the direction I have. Ndosaka muchiona for the past 3 months, ZANU-PF has effectively been the opposition. We have become the ruling party. Why? Mukatarisa devolution, ndakaona Chiwenga akuteverawo. Ndikataura maspaghetti roads kanza mupana adai, ndakanzwa kuti maringi roads ndiwo andaitaura kaChiwenga. Hauketi kanyaya, ndiwo yandaitaura kai. Ndakataura nyaya mabullet trains katoda zvitima zvinomhanya nesimba. We have been proposing, they have been opposing. We have defined the narrative. We have continued to frame the debate nationally. And I can tell you the direction we are taking, even though vakuopposa. Chisa mama chisa, kukula, izenzo. And we are not ashamed. Ndakaona vakukopa ne message kuti real change. Ndikati wedwe, mobva makopa ne full stop wera koma. Chisa mama chisa. Zvino munangagwa mukati real change is here. Zvakafanana nemu rozazoga. Munhu anozikana kundobhinya romumusha roenda rakabata Bhaibheri, hakuna anotevera. Vanongoziva kuti Bhaibheri rinoda kushandiswa hugevha. Real change is here munangagwa. 75 years. Wotaura ruda kushanduka. Chiza mama chiza. Kukula. New dispensation. Unotaura new dispensation. Ko old yacho yanga iripo iwo uripo. Wakadi kutiudza new dispensation ipapo. Wakadi kutiudza ipapo. Wakuda kutiudza new nhasi wapa 75. Hakuna zuva raakunyura rinobuda. Zuva raakunyura ngarinyure. Robvumiza rino riri kubuda kuti ribude. Kwede kuda kuvhunga riri kubuda rino. Isu vanotemwa dzinobuda ropa timbobatawo. Pako pawakaita zorora mudhara bvuma kuzorora. Bvuma, bvuma, bvuma. Wopa mufana wechidiki ambobata. Handina bakatwa, handina museve. Maoko anga haana kudeura ropa. Maoko anga haana wakabira chunhu. Hapana wandakatorera chunhu. Toda shanduko munyika muno. Toenda mberi. Iwe pawakasira totora tienda mberi. Mugabe was the president of the First Republic. I'm going to be the president of the Second Republic. Mugabe led the liberation promise and betrayed it. I'm going to lead the transformation promise and fulfill it. One modernization, transformation, prosperity and opportunity. And I'm going to do it for this generation, for this nation. Give me the chance. They say, we are ready for you, Mr. Chamisa. Kumanikaland, they are saying, we are ready for you. Kumashonaland, we are ready for you. Komuno Midland. Muno Midland. Chisa mama chisa. Saka tiri kuzviziva kuti takawina. Takawina kudhara. I-delayed match. Yatakarova vanhu kuseri nekuseri. Kunze nemukati. Kumusoro nekuzasi. Kuno neokoko. Nyika yose. Tiri kuziva kuti patiri kuenda ku-election. Vari kuda kuzama kubira. That's why ndakutaura, let's go back to one man, one vote. Yakarwirwa ikafirwa nana Joshua Nkomo, nana Lookout Masuku, nana Josiah Tongogara. Ini ndiri kuuya ndichifamba mutsoka dzaJoshua Nkomo. Tsoka dzakatorwa nana Herbert Chitebo nana Tongogara. Zokuti mwana weZimbabwe ngave nekodzero dzokuvhotera paanoda ngwavanodira nguva dzose. That's why I'm emphasizing one man, one man. Kureva kuti kubira akuitwi. Manje system is porous man.
Ndakauzwa musi uno nemapurisa zvikanzi vachamisa tobigwa. Uyai kuno ndikati ndianiko zvikanzi tisu mapurisa. Ndikati kupi zvikati tiri kuvhoteswa takatariswa nemabhosi. Ndikati koendava zvikanzi vana ava vabatsira. Chisa mama chisa. Kukula. Ndikati haiwa mirai titume vanhu. Vana vashoko vakaenda nemamwe maleaders wanei vari kungovhotesa vakatora video. Zeki akambotanga ita tisi kuziva zviri kuitika. Zvakati ndikati ya takubatai kana kukokota gabu renyika. Mabatwa maoko arimo mugapu. Isu takubatai. Zeki tiudzei chii chiri kuitika. Tisi kuvhotesa. Kwa mapurisa mazuwana kupi? Ndakubata. Ndikati hakuna ndakubata. Tati akuvhotesa ipapo ndiani. That's why tine 4 issues we are raising with ZEC. Saka takaita meeting last week on Friday. Haina kunyatsopera with 4 issues dzatiri kuraise neZEC. And I want you to know where we are going, the direction we are taking. Because ndakataura ndikati semutungamiri wenyu kana mandi nditungamire ndongova musoro chete. Vanhu havasi kuziva kuti nyaya yekuda free and fair election haisi yachamisa ndevana vemuZimbabwe. And it's across the political party divide. It's not an MDC Alliance issue, it's not a ZANU-PF issue. It's a national issue. Because people want a credible election for peace. And akavaudza kuti hakudyiwi rinopiswa muno. Hakuna munhu anogerwa asipo. Mukatazwa kutamba ndinodira jecha musadza. Hamuridye sadza iro. Munotambura mukatazwa kutamba. Chisa mama chisa. Ndakaenda kubvunza zvikanzi unorevei. Ndikati handiri kutoreva izvozvo. Nakuna areswa wivhi asipo. Munhu ngatouya kuesaruni handite. Matsotsi agerani. Ende esichagerana ndichigera ndebvu dzamunangagwa iwo ndigera wabani manje ndine mubarawara. Saka hapana paunondigera. Ini ndiri kukuona kuti uda kubira papi. 4 issues. Number 1 inyaya yeballot. Takati hatipinde muelection. And hatisi kuboycota election katiti hatipinde. Kureva kuti election iyo haivhiwi. Chidembo tamba musi wetakabata. Imi momosiruma nepinjisi kunzeve. Isu takabata musi wekuno. Hakuna election inoitwa tisatawirirana ballot kuti rapurindwa papi. Razodistributwa nani. Rakachengetwa kupi. Nguvai. Nani. Seiko. Ropinda maoko mako iwe vota. Then toenda kunovhota. Ravhotwa mapolling agents edu takamobilize 44,000. Hakuna ballot paper richabiwa kana box richachinjwa. Ndakapuwa information yekuti vada kushandisa a fake ballot. And that information ndakaiwana from mukati. Imomo mazvinobikwa. Ike zvino asati apakura chine chatoburwa kwandiri. Iwe. Mwari unotide mani. Zvinovere maoko Zimbabwe munodikwa naMwari. So nyaya ballot, there is no going back, there is no compromise. Takauza ZEC neFriday kuti ballot ramuri kuti rakaitwa riri kupi. Toda kuriona pariri. Kana tato compromise kuti printing itwe tiripo, takutesta batch by batch. Kuti tione kuti harisi fake here. Toti iro riri right. Ngarichengetwe nevakomana edu kusvika raenda kuvanhu. Iro riri right. Kana tawirirana toti heraro. Takuenda kuelection. Kana tisati tawirirana takataura tikati charova vigil. And a vigil haisi yokutamba. We will make sure that everyone is part of this. This is a national effort. Hakuitwe zvekubira because this is about our future. This is why the liberation struggle was fought. To have one man, one vote. Tinomutsa mweya wegamba. Usati wakambomutswa munyika muno. You have no monopoly yokuita violence munyika muno. Hamuna monopoly yokuvhiringa vanhu. Isusu we are going to use instruments of peace. Coming tichi demonstrate with our open hands. In our multitudes. Tichingoti chinja. Maitiro. Tione kuti unotigona here munangapo. There can never be stability without the government. There can never be peace munyika muno without the citizens' consent. Saka zivai kuti tinofana kutowirirana. Kwete kuti woda kuimpose your will. Nyaya ballot we are not compromising. Musi weTuesday tiri kusangana neZEC. Takataura tikatotowirirana kana tisatawirirana. Toti uyai kuno, be our guest. We will do whatever it takes
to make sure the election is free and fair. Your voice must count, your vote must count, your vote must be protected, and we shall protect it. Vachademba tsangira gore no tsangira idzoka kubva kuboera kamunhu kawakatisira kapenzi wena handiregeri ndotoita wejuru pandaruma handisiyi kusvika ndasiya musoro chisa mbama chisa munowirirana nehere panyaya yebhalota munowirirana nehere panyaya yebhalota munowirirana nehere panyaya yebhalota chisa mbama chisa vanotenderana ndingoona nemaoko chete vanowirirana on the free and fair election ndingoona nemaoko ndokutendai maita basa mukoba chechipiri chatiri kutaurirana ayo yakagadziriswa zvayo yanga iri nyaya yaida kuchinja yemapolling booth kuti vanhu vanovhota vanga kuti tachinja polling booth yakutarisa kune mapolling officer tikati nada hazvigoni moda kuti muinvade privacy yevanhu kwanza tiri kudaro because vanhu vanonge vachionerwa vachizotora mapikicha rikati hakuna izvozvo munhu ngaaende kunovhota akawanda saka iyo takawirirana tese mapati nezek takudzokera to the whole system yekuvhota free and fair in privacy handiswe haiyoyo takapedzera chechitatu inyaya yepostal ballot tiri kupokana nepostal ballot vakavhota havana kuvhota mandiro because vana Mnangagwa vari kutya election vari kuda kuzama kukokota kana kavagona kese and akaona kuti pana akavhurwa acho futi kune mamwe mapurisa Mnangagwa anga ne2 indi 120 pamapurisa ipapo chisa mama chisa kukula izenzo ino muno Midlands ndakaenda pazishavana akumusha kwake chaunga changa chiri pavasishop ndikati komaita zvezvikanzi toda kuti muno mumusha make tingokurakidzai kuti hatitsigirani nemurume uyu ndikati zvechokwadi ndobva ndati regai ndinomutsvaga akaramba kudayira foni mazano ari kundityaka taimbowirirana kuparamendi uko tichinjana mashoko ike zvino ungomutsvaga kudai unotiza zvisingaiti munongoziva karima nechiedza ziwirirani ende chinotiza irima ndimunoziva chisa mbama chisa kukula izenzo ndakamuti uya Mnangagwa tigare pasi nyika inoda kuonesana eni ndiri mashonga nyika apo pakashata apo pakaondomoka gadzira apo vakadai ndiri chitosora rima pane rima tovheneka zvinhu zviende mberi ungamuwana Mnangagwa manje ndakazoona dzane drive nyuwani manje ndikati ya murume wapinwa down uri patete chisa mama chisa kukula izenzo number 3 nyaya tiri kupokana inyaya yevoters row takati isai mapikicha kwete nyaya yekuda kunopa ZANU manhamba evanhu ikeno ZANU yanzwa nekunyorera vanhu mafoni vhotera nhingi kuwati yakati vhotera nhingi ndikati matamba neyakaona kudhara manyanga yaona vanhu musatengedzwa nezvisina basa ZANU iri kuda kuabhuzai vakapuhwa manhamba nezeki chigumba akunyeba kuti kwanzi pakahekwa kuhekwa nani kana yakahekwa bere roshayikwa handize achembere roshayikwa bere roenda mutoireti rorasa mvi kureva kuti chadya chembere ndiani hamuzione bere haisi ZANU PF here papa ndova nemanhamba iwo uri kutaura pakahekwa kureva kuti that system yakaitwa manipulated but isiri kutaura let's have mabiometric features on the voters row tione kuti hapana vanhu vanogona nga ari munhu 1 ane zvitupa 5 iyo iri picture imwe chete we have done our audit we are going to release the results on Monday kukudzai kuti voters row yakamira sei but as far as we are concerned the biggest issue for us is the ballot hazvimwe zvese zvinopedzerana mugedhe ende takataura kuti hakuna polling station ichaitwa isina kumanejwa and every polling station is not going to be inflated because akawirana figure inobva papolling station yega yega kumaruzevha kwavaida kubira nako tiri kuisa polling station yega yega maagents pamusoro pemaagents tiri kuisa anonzi mapeace monitors who are going to be monitoring that there is no violence vanhu vezano toda kuvabata kana vachinetsa aiwa kamusiwa 1 August vezvachinja kaiti ndakatoudza vanhu kumaruzevha kuti nyorai mazita evanhu vari kuvhundisirai pana mwana toda kuzokurovai takuenda kurun off there is no run off there is a run over we are running over Mnangagwa in this election musanyeberwa zverun over hakuna tiri kumurova mangwanani chisa mama chisa
kukula, izenzo. So we have said, but it is a trukuneza nezekis. Zinofana kugadziriswa. Nanzi rukotora nyaya zeki. Bozi ndo pano pagadzirwa nyaya. Tuesday tine musangano nezeki. Ndo patiri kupedzerana tikawirirana tokudzai tawirirana. Takunorova basa zvakanaka musi wa30 tonopedza. Tikasawirirana tinokuudzaizve kuti hatisati tawirirana. Zvamunangagwa zokunyeba Chamisa aenda kukoti. Zvakati handipinde munyaya dzakwenyu. Handitoheresa dzamutekwe. Kuti ngwena anda kutamba neni murwizi hande paruware ndo pandinokurova uite chidhanana. Izambamachisa kukula. Hatidi sukunobika yakabikwa kare. Hatidi kunokavira yakakavirwa kare. Toda kuwirirana tikara tienda kuelection hande kuelection. Kwete kuenda kunoita makasa unenge wakada kutamba nesu. We will not allow that. Munowirana nere mukoba. Munowirana nere mukoba. Chisa kukula. Ndo panyaya number 1. Yatatadza kuwirirana iyo yatiri kuti ngaigadzirwe yema-election. Zekira matawirirana tofamba tichienda mberi. Ino ndiri kushamisika Sterek. Ndiri kuona maitiro ari kuita ZANU. Kana iri ZBC. I don't know. Handisi kuti makadyiswa here. Unoenda kunonyeba. Unoenda kunotora panze pestadium. Kwanzi kwa rally yaflopa. Iyo yako yamunangagwa ari kuenda kunotora vanhu muri munomu. Yaihimkoba chete kai. Ari munangagwa izvi kuna vanhu vokumberengwa. Kune vanhu vokuzoshavana mabhazi akavara injini dzichipisa dziri panza. Isa hatidaro. Hatitezve mabhazi but ZBC neSunday Mail. Please, George Charamba, respect the people of Zimbabwe. Honor them. They are paying for my taxes, but they are the public broadcaster. Yet you want to give them propaganda, yes, and Gorerino Wachairutsa and the Goreno Wacharamba Kuijka. You will be disappointed. Todakusuka Pumba, the one Manoshanda Kunana ZBC. Nekunana Sunday Mail. What's very good to feed people information. We don't want what you are doing. Just give information as it is. But we want to report accurately. We thank you, my journalist Akadam. But when a demon Rokugara Basre Zan, Muchenjere with Panokupa, demon Rezan, and Muchenda like demon Rori. Isambama Jisa, Ukula. I believe in free press, but I have a problem with a bastardized press. I have a problem with a twisted press. In a problem, even the justice system, you could want to so long an extension of ZANU-PF. Those are in a very good. And in the Rosania, Coupe, Bafunganaga Pusa, we are Kuno, Machinga Varonga Matirina Coupe and Dies, one at the year. And he tried to get 8 before election. Takwenda kwa 8 after. Is to talk about that Coupe Akamira. Akabatwane demon, E. Makaswa. Hakuna makasaines kwa fertilizer. Chisa fertilizer pamurizwe nyaya. Wamakatuma kutaende mbele. Chisa mama chisa. Kukula. Saka yote chaiona zetu leta. Tapeta teta muhurumendeka ma justice ya system ya kufamba munhu wese achiziva kuti tiri kunowana justice ikoko. There is no way vanakupe, they are rebels. They've rebelled against the vision of the visionary Dr. Richard Morgan Tsvangirai. And they will not allow diversionaries and divisionists to run away with the vision of our leader. That's why I've said I will stop you and we will stop them. No matter either check out of the party. So don't worry if that is a party, no going to say, Hakuna party knows MDCT. The party is MDC. Rugona no either mistaken MDCT. Nagona mnanga wako reveal his hand. Kupa wakazosirwa party. Ngati mnanga unoizira kupa. Nyaya vari unoizira kupa. Bedroom medu unode. Iwe tapinda mako. Mukwasha na watezo vari panyaya kuba kuti. Chisa pama chisa. Kukula. Iwopo wakanisa na mdara kushungo takambopindira. Ani makapedzera na mega. Wakaputira mdara wako waifamba naye. Ina nakupfuta iyi. Yakasirwa iyi. Andizve. Yomziyanoka. Iye akapfuta indakadi. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. Takagara mnakako uchati eke zvako. Tofamba neusikazanaka indiri mufundisi kai.
Kurongera kuri no zawiri pasasi adika ipoti ndinongoti degere ipapo. Degere ipapo degere. Chiza baba chiza. Tapedza nyanga taura yechipiri yechitatu. What is the way forward? Aisuda tombopedza nguva ino kuti akawina kudhara. Munzise patiri kupinda tiri kuenda kupi. Tine 5-point plan. Ndakaona plan yedu ndoirungo tinhira kakwesewo. Kana mudhara chiwenga kararidza mudhara chiwenga. Ndakati ngoya uverenge smart pamberi pevanhu. Hazvinyadzisi kukopa chakanaka. Pero Mnangagwa ndakazava kundibvunza kwanzi Chamisa unewana kupi mari. Zvaari kuti ada kugadzira maindustry ndakaishaya 7 months. Ndikati iri muzama hatiudzirani. Munhu nemunhu ngamire nehanza yake. Ndamuzinga hanza dzangu. Chiza baba chiza. Kukula. Tine zvinhu zvishanu. Number 1, tine governance. Pagovernance tinoda kuita sei? Kune nyaya ndoda kuresponda. Meya veGwero, maakufamba muchinyepa. And I want to thank you my MDC mune order. Hamuna pane zari inofamba ichibuda muMarare. Haimveda haisi zari vanhu vanongomanikidzwa. Imi makarongeka ndokutendai. I want to thank you for discipline. Zvinovere maoko. Number 1 nyaya ndoda kuita respond to. Inyaya iri kutaurwa kunzi makanzuro MDC yakatadza chivabvisani. Yachiwenga newe Mnangagwa munofunga kuti vanhu havazizi kuti makatora mafunctions aitwa nemacity council ekugadzira maroad mukaisa kuZinara. Munofunga kuti vanhu havazizi. Munoti vanhu havazizi here kuti imimi makatora nyaya 5% inofanira kubva kucentral government hamusati mambopa mari malocal government. Maakuda kunyeba nhasi. Maakuda kunyeba nhasi hamuzizi here kuti malocal authorities ese they are being forced kuitwa interfered with necentral government through the local government. Hamuzizi hezvo. That's why kubva musi wa1 August pamunongondipa chitanda from State House ndiri kusaina gwaro rokutodzorera ma-executive mayor ari responsible for your affairs. Moita right of recall as citizens and residents. Kwete zvokuitwa zvekupakirwa izvi. That's what we are going to do. Kwete kuda kunyebera vanhu kuti imimi muri saints, imi muri vaSunday, maita vaSunday kupi. Kana muchigona matadza kugadzira nyaya dzecash sei. 7 months. Mnangagwa ndakakubhejera ini ndikaita 2 weeks ndagadzira nyaya yake ndibvisei. This is a minor issue. Amwanga kuti akatsika paimba nhauya. Ini ndine maidea. Vamwe vanhu munosora muturu. Tarisai uturu hwandakatakura. Mapanzwa here ba. Chiza mama chiza. Kukula. Tine gwara rose ritinaro, we have a clear vision. So nyaya ma-executive mayor tiri kudzorera. Patadaro tiri kumove ahead. Takuintroduce ma-smart cities and smart towns. New towns, new cities. Dzinoita kuti vanhu hauchaendi muqueue kuenda uchinotaura nyaya dzokubhadhara marezi nechi. It must be online, real time. Handizve uku government yetaisa inonzi e-government or smart government, i-government, intelligence government. Inoti inokuziva kuti uri kupi, uri ani, unoda basa here, unoda pension here. Vanhu vakadasa nawo Mnangagwa hatidi kukuona muchidesa ane vanotemwa dzinebuda ropa sesi kutsvaga basa. Siyai vapanha vapinde. Imunoti makanditarisawo kudai shuwa naMnangagwa mungaisani. Tokoti makangotarisawo hapa. Muri kundimba here. Muri kundimba here. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. Naona hanzvadzi yangu ichiseka ikati mwana wamai vangu akuda zvebasa. Aiwa ka. Tiri pakutsvaga kuona kuti gwara rinofamba sei. Handizve. Governance is number 1. Ndakatokuudzai what we are going to do about decentralizing authority and services. Handichadzokorori ipapo. Takataura kuti kuno kuGwero. It's not a promise. This is a commitment. Yekutapinda hakuna parliament inovakwa kuHarare. We de-Harare-rize everything. Parliament ngaivakwe pamoyo wenyika muno muGweru. Ndo muri kuvakwa parliament. The seat of government must be here. We already have the infrastructure. Masoja ari muno. Mukatarisa the military academy is here. Mukatarisa ZBC yakasimba iri muno. Our broadcaster mukatarisa mvura. Vana Gwenoro Dam nezvimwe zviri muno.
all the infrastructure inodikwa airport iri muno. All we are doing is to upgrade it to be an international airport. Dzichamhara ma7 chakuti apa pano apa uchibva muno woenda waunoda kunonakirwa nyika yadirwa shuga. Munorohwa nembovha yemuvharo gore rino wadzira hwekutapirirwa nyika yanaka iyi. Chisambama chisa kukula izenzo. We have great plans for this country. And the name of the country is going to change. Mwari kana vakuzodza munhu anochinja zita to signify transformation and a new level of anointing. Saka Zimbabwe ichabva from being Zimbabwe ruins and from the case yakatungamirwa nevakomana vachiita defile. Thank you for making sure that we have a prayer kusumudza soil ready. Because ivhurura kurapwa Bible ndo ratichashandisa to make sure that not guide in terms of what God wants for this country. Toregera kuurayana paita peace in this country. Zimbabwe yobva from Zimbabwe ruins to be called the Great Zimbabwe. Jisa mama jisa. Nakazwa chiwenga kuti hatimboichinji zita ndikati unogotiramba kuichinja unenge uri muopposition. Tisu teti chitungamira unoramba kuti ungati haidrive iwe uri panze pemota. Tisu teti chidrive aka. Jisa mama jisa. Kukula izenzo. So devolution of services is our revolution. I've said Masiao and Mapurisa were reorienting you. Masiao and Chadu my political opponents. So that you know economic intelligence, so that we catch up and overtake. We have to be better than China in technology, better than the US in terms of defense and security studies, better than Israel in terms of irrigation studies. Nyika yedu yoenda pakuva the jewel of Africa by 2023, led by a young man, with a happy people, a successful people, a prosperous people. You, the people of Zimbabwe. Aiwaka. Ima mnakuona France mawinira yakaite. Ukangopowa mtungamiri wechidiki laki rinongouya kunyika so. Timu yedu yamunoona inongogara ichibayiwa inonzi nyama yokugocha. Chetai mundione. Tinoenda kuworld cup gore rino tapinda ini. Amuziye. Because my national institutions anoresponda to a leader anenge atsvetwa. Don't you know nguva yaSolomon? Azozwa ivhu charo rakaita unge minerals. Because God anoints through a leader. Ndosaka achitaura kuti kana mukatsveta mutungamiri asina kana chaakamborova kana kubira munhu, Mwari vanonyemwerera nyika ino. That's why ndakataura nyika ino, you don't know the wealth we have. 60 minerals. Tikadzifambisa muno, vanhu vokune dzimwe nyika ndo vanouya kuzotifudzira mombe nekuzotisukira maplate. Idzi chingoridza muridzo. Mapanzoipa. Siona zviri kumbereka. Jisa mama jisa. Kukula. That's on the governance structure. Parliament with time to reduce ayakakurisa. We don't want such a big parliament for such a small country. We want a lean and mean government. And the government, we are killing the culture of impunity. Ukangwataza kupa mabasa uchifanange uri minister of labor. Buda ukataza kuisa maruri minister of finance uri chinamasa. Uzangofamba uchi navaizere mhepo. Get out. If you can't deliver, get out. Ma minister anakupinda wedu mukana usinga perform. We are not going to promote you. Corruption. We are setting up a specialized court system. Yokuti abamari yenyika akumbira necho moyo ane namo maoko. Gaenda frustrate yokurowa mangwana ningwana. Kwete mani obima mboba muri kuchimboendayo. Mani chakati hakuna izozvo. Muhurumende medu tinokurowa mangwanani ngwanani. Hatidi vanhu vanobira mari yenyika kana kudya mari yenyika semushongo wamusana sevatiri kuona varipa. Jisa mama jisa. Kukula. Izenzo. Matizo zvakanaka. Murukuzwa governance agenda yedu. What we are going to do to clean up our country. Kuitira tive leadership. Nyaya dzekuita violence, kurova vanhu, kuva nemachef, isu tiri kubva nyaya yekutonga. Ndazvamwe vachiri kutonga. No, we are coming from the dispensation of rulers to a dispensation of leaders. Hamutongwi nekuti hamuna mhosva yamakapara. Munhu anotongwa ane mhosva, munhu akanzi mutongi chero musina mhosva anoitsvaga kuti angonzi ari kutonga. That's why Mnangagwa is mistaken and not wired up properly.
ano tinongotonga tichingotonga ndo chinchocho uri jajerewo kutonga ndekwamari wetungamira munhu wanenge apuwa simba kwete kuti kutonga. We are moving from rulers to leaders, from personalities to ideas, from individuals to institutions. Tova ne good governance, strong institutions in parliament, strong institution ne oversight. Parliament ichibvunza president achiuya mwezi wega wega to answer my questions in parliament. Apa watadza zvakati president atisuda, apa watadza zvakati president asuda. Parliament iri functional. Atiri ma MP anonoita bedroom in parliament. Go and represent the people. Kukanzuro atiri vanobira vanhu mari nemastands. Go and represent the people, removing the culture of impunity and non-accountability, so that people are accountable. That is what we are going to have under our government. Our administration iri kuyamsa vanhu vazorore maoko nyika yauye. Imamiona kuti mishengene nehurumende. Number 2, tiri kugadzira economy yenyika. Sekutaura kwandakaita no debate. Patinongopinda one August, inini ndakagara ndakupractice. I'm telling you, for a state house every day. Ndurukudongorera. Kundione kuti mnangagwa achabuda nepapi njipina nepapi. Aiwa ndakapinda kare. Inini riri mukati ndimi mungatozondibudisa. Ndavamo. Chizambama chiza. Kukula. Tichingopinda 1 August. Bondi noti takataura tikatida kuridira manyaradzo mupfiganirwe magadziro atidi kuzoriona futi bondi noti bye bye bondi noti bye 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 bondi noti bye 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 Munangagwa bye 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 Namo bye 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 Kushupika bye bye. Vamwe vanondibvunza wabvisa bondi noti wait. Very clear. We are going to adopt a basket of currencies. US dollar, pula, rand, metcash, pound, for a period of time. Same where aripa no wachimwa mapirisi. Pano muka tagadzira nyaya mining, tagadzira tourism, tozodzorera zim dollar, which is going to be more stronger than the US dollar and the pound. That is the direction we are taking. Josakatiri kuti tachinja mpaka. Shiri yakabvuta rekeni pana 2018. Munhu wese mari pai? Munhu unofananga une cash. Kwete kuneseka necash. MuZimbabwe hamuna cash crisis. Mune confidence crisis. Mune leadership crisis. Once we resolve the leadership issue, we resolve the cash crisis. How do we resolve it? We will remove section 42. In order to get bond ne US dollar dokutaseko. Tovura my accounts a foreign currency. Aunesa mari yako toisa mtemo kuti bank imhosva munhu akacheta mari ojuruja nyoka yaisa majuru. That way munhu wese anoita confidence yekunocheta mari kubank because hakuna mari inotadza kubuda maunenge waicheta. Hatigumiri ipapo. We will ban the central bank from taking money from local banks. Uone zvinoitika munyika. Inodirwa shugai. Changira yamuzizo akakuita $2 for 2. Manje mupana wachangira yadzoka kuzokupa mari rimwe dama. Isabama Kukula $1 for 2 yakauya natsvangirai. Ukana singa imbizana $1 for 2 yakauya natsvangirai. $1 for 2 inouya nachamisa. Chisambama chisa. Tapedza kugadzira nyaya yemari. Toda kuenda mu Rand Monetary Union kana mu Customs Union, because the future is inclusive, is integrated. That's where we are going. Towirirane zimwe nyika ndikutoda kutoti tipedzerane nana mudhara wangu Cyril Ramaphosa nemamwe president. Haike zvinoka tapedza ka. Mufana wechidictate director the direction yeSADC neAU, because we must strengthen our institutions. The SADC to strengthen. Now vakanzi Chavisa akatuka SADC. Ndokutuka SADC ndiri mutungamiri weSADC. Ndotukire. Ndingazvituke. Handisi kupindera. Chizambama chisa. Kukula. Izenzo. Saka we want to strengthen SADC, to strengthen COMESA, to strengthen the African Union. Total direction itsva. Tiri ipapo pa economy. Tiri kugadzirisa nyaya open for business yakanyengwa na Munangagwa. You don't open for business. Kungovhura. Unopindwa nezvisingakupindi. Ani mabanzo apa.
Because you know, we are not going to say open for business. We are best for investment and secure for business. What does it mean? Toda kutanga local business people, totanga tavhura business kwamuri nekugadzirisa zvana zinara nekugadzirisa zvezimura, so that my issues iwaye my local business are promoted. Why do you say Zimbabwe is open for business when Mtuli is not here, Strive Masiwa is not here, Mutuma Mawere is not here, Makam Turura Kamba, and you want to say Zimbabwe is open for business? Why are you fooling people? Let us be open for business for local Zimbabweans first. Tozotaura vekune dzimwe nyika chiuya yenyu zvavhugwa but kuno kutambovhirirana pachedu. Handizve chisambamachisa kukula. We are very clear in investment program yedu. We are going to have ease of doing business. We are going to have one-stop shop yokuti vanhu vanouya muno togadzira munhu wese anouya muno toenda mberi naye. Everyone andakuita entrepreneurship totora that direction. Productivity being the focus. Technology transfer, skills transfer, tovhura mafactory. Isatiti wamugabe woti wakatamba makasi nevarungu vatizisa vasati vakupa sign. Nyika yasara ine nhamo. Tinotanga kuti unza sign. Then we recuperate. Totanga build our economy going forward. We shall not look east, we shall not look west. We shall look everywhere. But what will guide us is that the flag must follow trade. Wherever there is a dollar for the people of Zimbabwe, we are going to have our interests permanently etched there. That is the direction we are taking. Munowirana here. Jisa mama jisa. Kukula. The program yedu inonzidura. Munozati mkomo wangu Nyerere akaita enzi ujama. We have a similar program inonzidura. Development and urbanization of rural areas. Tisati taita rural upliftment alisati tatanga. We want to have district commissioners per district. Vanoshanda nemadzishe to reorganize our people in the rural areas. Tovapa tsinga dzebudiriro. These lines of civilization, magetsi, mvura, torova mafoni, amuna norova network ka. Yakatara kadongi rinofana kukumariri online. That is the direction. Making the internet a human right. In constitution says wakaitwa Finland. That is the future. So that munhu wese are connected, the whole country. That is antiquated. Your leader is determined to make sure that we have a direction, a smart government program. Not the Ziborani solar powered. Because Misana and Wakaya Mazimayo. They are room Misana, but they shall be elsewhere. Jiza mama jiza. Kweru fungwa zenyi zakashata. Zakashata siku. Jiza mama jiza. Kukula. Aiwa parami tufana ungofarani zwe. Kwete kitamke parufu katruku pemberera the change that is coming. Sakatiri papo truku introduce a tractor the village. Inenge kana tichikwanisa kutenga mota dzekukambena tinotaza sensa zvakaitwa zanu totaza nekutenga maambulance nematractor evanhu pamavillage. We have a political will. We want to correct that. Toenda kunogadzirisa kuti pevillage tine tractor. Toita mombe dzite dzemukaka nenyama matractor achirimira vanhu. To move up from subsistence agriculture to commercial agriculture. Tosumudza yield per hectare. Torimira dzimwe nyika. Bread basket yodzoka. Toita zvataita nana condos. Toita zvataita na Green Valley. Toita peace dziri kuenda kuna Europe. Iwe beef yorova European Union. Then we have restored our country to a sunshine status. Handizwe. Jiza mama jiza. Kukula. Izenzo. That is the direction we are taking. Nyika yenda mberi zvinhu zodi zonaka. Chechitatu inyaya education. Haisirungopinda doko rakauraya education kawo. Curriculum tiri kuinda kunoichinja toisa curriculum inodikwa nevabereki nematicha nemaheadmaster takubvunzai nemaexperts education. Tapedza izvo grade 1 to 7 kuNamibia kwavatosvika nekusecondary but sombogumira grade 1 to 7. Ndakazoona vamwe mai kumberi ngazvikazi vachamisa kana vati grade 1 to 7 yavhugwa toenda yaduka kufactory ndikati tinoremerwa sehurumende itai zvinhu nemwero factory ngaisavhurwa nguva dzose toshandaoka tichiziva kuti nyika inoremerwa vana vakawandisa. Handizve grade 1 to 7 hurumende ichirera nherera tobhadhara school fees mubereki chako inyaya uniform chete tichienda mberi. Handizve tapedza basa
Chisa mama chisa. Grade 1 to 7 hurumende chita basa iwo chita inform uchi prepare for secondary. From 1 to 6 mbereke chiuyawo. Vamwe vari kuti tozigona sei mari tinayo. We have 60 minerals that were exploited. Tinongouya totaura methane gas, focusing on this. Lithium, focusing on this. Bentonite, focusing on this. Torova nyika yaenda mberi. We have 60 resources, and the 61st resource, which is the human resource yatinayo, Zimbabwe is a very important resource. Andizve? Chisa mama chisa? Madhara 65 years and above, turukupa social grant. Wapinda musmart. Unongowana mari yako inenge yakati timu iko cash. Nekupera kwemwedzi because toda kudzorera madhara edu muwene mudyandigere vane mapensheni akanyangarika hakuna mari inorowa. Toda kuita recompensate you 5 billion yakanyangarika. We are going to give mapensioners edu the support, including Mdara Mugabe naiye Mnangagwa 75, Mdara Mugabe 90 chakuti varume dyayi mudyandigere ndiri ku State House imi muri kumba kwenyu mouya monipa mazano pane ndaremerwa sevanhu vakanditangira vari kumberi asi muti ndipeiwo tiende mberi zvinhu zvichifamba zvakanaka. Chisa mama chisa kukula izenzo tiri kuwirirana here neagenda munowirirana here. Mahospitari tiri kugadzira chokupesira chatiri kugadzira inyaya yeinfrastructure. Isiri kuti seek first infrastructure everything follows. Maroads hatisi kuzoita madualization zvakasara. We are introducing what are called motorways. M1 kubva Bhuruwa kuenda Harare, M2 kubva Beit Bridge kuenda Chirundu. Inenge ine 4 hunzanzanza uchienda one way, 4 humwe hunzanzanza uchiuya. No pothole, quality and standard roads. Zatinopa bhala inzwaika. Kungoti investor uya iwo uri baba ane mhuri yakati tekeshi, matsinda akati svikiti majaya nemhandara. Woshaya kana mombe mudanga kana mbudzi zvayo. Kupuzaka. Unongoya kuti anoda mhandara yangu, anoda mwana wangu mukomana uyu. Tipe mhuka. Wokwikwidzana wazadza danga wochiti haiwa haugoni padanga ndaanaro. Handizve? Tine maresources munyika muno. We have minerals. We simply need to get my investors to focus on nyaya balance yokuti takita build, operate and transfer. Unouya muno wovaka tozokupa kana uchida kana totora isusu walta rekupi your resources. Taisa ma motorway. Naitarisa imwe motorway kwa America. Ine Wi-Fi from Florida to the next city. Munanenge ari online. Achikurukura nehama dzake. That is where we are going. Let's have wired up motorways across the whole country. Toita mafeeder roads ekuti vanorimawo maruwa vakwanise kuisa chibage kuGMB nokuisa nyaya dzehorticulture nekufambisa maoutgrowers, zvinhu zvedu zvichifamba. That is where we are going. Technology ndakutaura ikati you be connected. Usingadi uchida tokupa technology. Mafoni anenge ari pacha pacha. Mvura toita madam. Smith had done a good job. Angakaisa almost 14,000 dams. But zhinji dzacho hadzina kuitwa. We are going back there. Tosumudza madhamu iwayo. Zimbabwe yava green belt across the whole year. Tomeka sure nyika yafamba. Chisa mama chisa. Munowirana here agenda. Vari kunovhotera shanduko ningokuona ine maoko those who are registered to vote. Onai maoko aya. Kwakuti Mnangagwa anopinda. Hands up for church. Muri kunovhotera mumwe here kana kuti Chamisa? Muri kunovhotera mumwe here kana kuti MDC Alliance? Imwe bato here kana kuti MDC Alliance? Chisa mama chisa. Bye bye Mnangagwa, bye bye. Bye bye ZANU-PF, bye bye. Bye bye Namo, bye bye. Bye bye Kushubika, bye bye. Ndakaona Mboi Afro Barometer vakaita survey yokuti mutungamiriri amunoona sekuti anogona kupedza dambudziko remabasa ndiani. I was so inspired. 93% yakandiva Chamisa, 7 ikandiva Mnangagwa. Ikati mudhara Mnangagwa uri kumbaona here maresults aya. Ndambomutsvaga mande apa kuti mudhara wakaona here Afro Barometer ndikuda ZANU yanyarara mani. Ikati yes, tafamba netima. We are winning this election, Amazadiwa. This coming week, ndakumbira chinhu chimwe chete. Isu hatingokundi nemademonstration nemarally chete. Tichakunda nemunamato. Saka ndiri kukumbira kuti zvataurwa naMai Kore, this whole week yatiri kubvira Monday to Friday,
vanogona kutsanya fast for your country, vanogona kutsanya fast for your country. Vafundisi namatirai nyika musi wa 29 Sunday tinoda kuti munhu wese anamatire nyika yeZimbabwe kuitira kuti sarudzo tiite cross over, Mwari vachitiona. Anoda kuuya nedhimoni rokubariwire pasi. 29, we have declared it a national day of prayer. For those who are going to join me and join the rest of our leaders and also yourselves, sumdama wako ndikuona vari kuti vari kunonamata nesu. Chisa mama chisa kukula tonamatira nyika yobudira handizve dokutenda Israel maoko mukoba. Thank you, God bless you. Behold the new, gamuchirai zvitsva, shanduko yakuya. Hallelujah. Tokotamisa uso hwedu handizve. Baba vari kumusoro kudenga ndinokutendai, mazviita Baba, manditendedza kufamba munyika yenyu, manditendedza kusangana nevanhu venyu. Ndinotenda nenyasha dzamakapa pamusoro penyika ino, nyika ine upfumi hunodadisa, the beautiful Zimbabwe. Baba, itai zvamunoda pasarudzo patiri kuenda kuma-elections. Mwari, your will must be done. Your will is supreme. Your will cannot be rigged. Your will cannot be corrupted. Ndinozviziva Baba kuti pamune mataura, no weapon fashioned against us shall prosper. Pamune matungamirira imi Mwari, hakuna anogona kumira. Baba, ndinoshuvira kuti mapisari maanyorwe muState House, mutungamiriri arimo achikutyai akabata Bhaibheri. Baba, ndinoshuvira tenzi Jehovha zvakaitwa naDhavhidhi ari mupalace, zviiteiwo muZimbabwe, mutungamiriri anyore mapisari maari muState House. Baba, muparamendi muzare nevanhu vanokutyai. Baba, kumakanzuro kuzare nevanhu vanokutyai. Mwari, munamatwe gore roga roga. Tiuye tichidedicata nyika yedu kwamuri, toibvisa kumashavi, toibvisa kunzimu, toitsveta kwamuri Mwari muzita raJesu Kristu weNazareta. Morapa nyika yedu, vanhu vangu vanodanwa nezita rangu, vakadana kwandiri vakanamata, vakabva kutadza kwavo vakatsvaga uso hwangu, ipapo ndiri kudenga ndichanamata, ndichanzwa izwi ravo, ndovapodza ndopodza nyika yavo, ndoirapa. Baba, ndinotenda marapa Zimbabwe. Baba, ndinotenda maronga Zimbabwe. Baba, ndinotenda mashonga Zimbabwe. Itai zvamunoda Mwari, ina handitembi bakatwa kana museve. Ndinoziva masoja ari pasi penyu, mapurisa ari pasi penyu, vehurumende vari pasi penyu, zeki iri mumaoko menyu, noruoko rwamunangagwa mwoyo wamambo uri mumaoko menyu. Naizvozvo Baba, hakuna ari pamusoro penyu. Your voice is your voice. Your voice can be the voice of the people. Your voice is the voice of God. Let it be the voice of God in this nation, for victory, for celebration. Baba, tinopemberera nokuti tachibata mumweya icho chamakandipa Mwari, chamakandirakidza mazodza nyika yedu, masumudza maindastry yedu. Baba, tigokunamatai mumabusinessmen edu, tigokunamatai mumafactory edu, tigokunamatai mumweno muzokwadi mumachechi edu. Tidzorere nyika pamuri Baba, toibvisa pakusuma tenzi Jehovha mumashavi, so that we move from institutionalized idolatry to you, Jehovah, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Thank you, Zimbabwe. I love you. May God bless you. Thank you very much. Hey, phone yangu haitori mari. Mwari wamasimba ose, muite muri mukuru mukomana uyu nezita raJesu, musimudzei Baba, arangarirwe nokuti munhu asanganawo neni Mwari semuzodzi wawo nyika dzogara. Amen. Yes! For these and other stories, visit our website www.263chat.com. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.